Comrade Bomushogeza panguva ino tichiona kuti aiwa haasi kumira, tichiona kuti aiwa ari kunyatsa kuita zviri kudiwa nemacitizens. Vanhu zvavaitya kutaura panguva ino ari kuataka in every dimensions. Hatiri kuona kuti aiwa haasi kutomboda zvisina basa munyika, ndovakona kuda kurestore aiwa nyika yeZimbabwe kuti ive nefreedom, everyone abenefit. Saka mashoko atoona kuti aiwa unoataka kumajudges kunoonekwa kuzi ndo kune vanhu vari corrupt, vari ku influenced nemapoliticians. Don't forget subscribe or like or turn on the bell. Kuti muna ndemira mazvingo mudanyora chite. Bomushogeza trains his guns against judges. War veteran Bomusho Blessing Geza has claimed that he has a dossier on corruption by judges involving fraudulent takeovers of properties, which the judges then sell to each other. He warned judges that his organization will be going after them. He also accused the judicial of being used by ZANU-PF politicians to incarcerate the like of Job Scala and Amos Chibaya for long periods without trial. Tomashika tukunoti panapa vakomana vari kuuya vana Bomushogeza vachiti aiwa zviri kuitwa nevakomana majudges panguva ino hazvisi fair, ende vari kunyatsa kuratidza kuti vane high level corruption iri kuuya ichisimbiswa nemapoliticians. Panapa vari kuona kuti people they are incarcerated vasina kana mhosva vachimwa trial. Munoona vana Job Scala vakaita 595 days varimo behind bars. Vari kuachiti vakastopa zvavari kuita izvi tikunovataka one by one tinohanda down. Mashoko atikuona panguva ino takunyatsa kuona kuti chokwadi chakunyatsa kuiswa pachena, and these guys vakunyatsa kutya. Mukatarisa kune nzvimbo dziri kumainiwo kunyatsa kuzikanwa kuti kune macompanies evakomana mapoliticians panguva ino kuri kuonekwa kunzi maminerals panguva ino they are being looted massively as if Zimbabwe is now closing tomorrow. Mashoko atonyatsa kuona kuti panguva ino the situation is now tense. Vakomana panapa vakunyatsa kuexposewa and vaunyatsa kuziva kuti havasina future. Tudze mafungiro enyu muri kudeba pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.